SRSF News. Most wanted. Downtown we run crazy. Act like fire me burn. Nice. So they come down in the back. Shika. Sazomanya henyu kusifonira imama fanzi otanga adaira usazoita kanenge kakupfurira izvo manje ndozvavanokupemera ndinokorendere chokwadi chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvidu manje kuno ndozvazvitafu ngati ndere chokwadi chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvedu manje kuno ndozvazvitafu nekuti ndaona vamwe vapamhanya dhifi ndapinda mugepo namangingo nerafu ndopakuzofamba vachititira futa vabira mafanzi vakunditi thief kwenyu ikoko ndokwamunoitana chef kuno kuchitungwiza tiite tumabhifi kuita is if kunge munodanana kunge kutukana mafanzi hazvide zvinodonhedza grafu chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvidu manje kuno ndozvazvitafu ngati ndere chokwadi chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvedu manje kuno ndozvazvitafu vanhu vari kusapota saka tichamira sude bika chete ngoma vanoteera togona tasvika hedu bhazi razara bhati vasati tyira tiri zvinamira nekuti mugraundi mazopinda mastraika kana madhifenda uchaona kubabaika mafanzi otiwe ndimakaipa 1 by 1 ndichaita kunge sniper ndinogorendere chokwadi chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvidu manje kuno ndozvazvitafu ngati ndere chokwadi chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvedu manje kuno ndozvazvitafu nekuti ndaona vamwe vapamhanya dhifi ndapinda mugepo namangingo nerafu ndopakuzofamba vachititira futa vabira mafanzi vakunditi thief kwenyu ikoko ndokwamunoitana chef kuno kuchitungwiza tiite tumabhifi kuita is if kunge munodanana kunge kutukana mafanzi hazvide zvinodonhedza grafu chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvidu manje kuno ndozvazvitafu ngati ndere chokwadi chinenge rafu muground manyanyowandisa mastafu saka sudei vaudze kuti enough zvedu manje kuno ndozvazvitafu